Muri Zimbabwe, aone nyaya yemota dzakakomishinwa naEmerson Damzo Mnangagwa kumaChiefs kwayazosvika manje. Notoona kuti aiwa wena kuine nyika dzemuAfrica dzotomucriticize Emerson Damzo Mnangagwa dziti aiwa muvhura wakaita iri hazvimeki sense. Noda kwekuti aiwa kunyange ukapa maChiefs mota dzanenguva vapamufamba nadzo pai. Muri Zimbabwe, aiwa zvinhu zvashoka vanhu. Sada kuendera mberi nenyaya iyi, aiwa ndokurudzira vo subscriber, wo like, wotina on the bell icon. Tombochana mabditsa ndokupa. Panobazi news live. Kuti nawe itinoona chikurukurwa aiwa newspaper muAfrica, onza Africa Beauty or Wind vachanyora vachiti so chiefs in Zimbabwe given brand new vehicles worth over 9 million by disputed President Emerson Damzo Mnangagwa. Yes, you know my question. 9 million can go very far in the rehabilitation the country's roads. Sando zvanonga vachitaura vachiti aiwa move ratogwana Emerson Damzo Mnangagwa vakashandisa more than 9 million dei akati commissioner ku road rehabilitation kuma rural areas. Aiwa anenge akatoita zvinemusoro ndomashoko ariko achibuda munewspaper muAfrica. Vanobva vaposta picture aiwa ari kuma rural areas kuchionekwa kuti road chaidzo chaidzo dzakatopera sezvamuri kuona pavhidhiyo apa vachibuditsa kuti aiwa road dzakatopera kunyange mota dzacho amino dzitange dzichifamba fine. Kuri Zimbabwe ndomashoko anobuda achitaugwa muAfrica Beauty or Ruin. Aiwa izvi zvanyasiku tiretena mutungamiri wenyika aiwa Emerson Damzo Mnangagwa pane zvaakaita. Tiudzei mafungiro enyu pindai mucomment section medu aiwa mutiudza zvamaufunga pamusoro penyaya iyi. Musaka unoa subscribe kulaika zvinotina on the bell icon. Tombochana mabditsa ndokupa panopa ZM News Live.